Bullet Mukudi wet defender. Miracle slender. Shando Gupa Kutenda. Chero Gatunapenga. Sugubuza the Gerikunonga. Chirunga, Jinasempunga. Isusu Namunaranga. You get it. Chingwa, Ladies and gentlemen, what are you coming the body right now? Oyo! Kuf them! Move it say. Kufa kana kufenda. Yeah, kweleze kunyiba. Madazenda. Ndiri easy zvakuvola. Ngarisema levels. Bota ngoti tingofura nepamwiri zvino. Muri seko na landlords. Mwedzi wakuda kupera kwa landlords. Kenza ngudo kuti ndifana ngomba na one room. Hatifana ngope one room chira. Kana yekuseri kana ka cottage mdara ndinogara zvangu mdara. One room bo. Plus muri yangu ina kukura, muri yangu idiki isingaiti. Hatambokupe one room. Azvone zvinoita nani naye. Mawetsi ari kufa here mbolongu. Ari kubuda here mangova. Tiregedze kupusha. Aiwa nditi ndo mawetsi acho chaiwo. Saka apa pane zvinyowane apa. Pane zvinyowane. Zviripi? Zviripo. Zviripo. Ndemuzvinzwe. Asati zvapa YouTube here. Iri kubuda musi yemande. All right. Chimboti pira ichinzwe. Iyi ndoita kubuda musi yemande. Inini ndinotemba Mwari. Iwo wachitemba Mwari. Pasi hawagari. Wachiomberera chiti. Nyangu wakabata mushonga. Mwari ndiwo wanotonga. Kana kutokoronga. Ndizvo ndatizoronga. Zvamwari hazvimisike. Nyangu wachishuwira ndirasike. Zvamwari hazvimisike. Nyangu wachishuwira ndirasike. Nyamwari handikundike. Regedzai ngwere iputike. Nyamwari handikundike. Regedzai ngwere iputike. Muroyi ndati adona. Adona kumavhura dona. Ameno akapapona. Zvamwari izvi ndazviona. Ndati adona kumhepo. Adona sechikopokopo. Satani basoko. Ndati ndokurowa makopo. Zvamwari hazvimisike. Nyangu wachishuwira ndirasike. Zvamwari hazvimisike. Nyangu wachishuwira ndirasike. Nyamwari handikundike. Regedzai ngwere iputike. Nyamwari handikundike. Regedzai ngwere iputike. Mwari unovhura pasina nzira. Chero wakaita mabira. Waroyi wasina matyira. Mugomba remoto wawira. Nyangu wakabata mushonga. Yo. Ladies and gentlemen, a brand new song from Ngwere Diki. Brand new song from Ngwere Diki. Mainzo but song ikai mbono. Nezviri kuitika izvezvika utanga wakaimba inini namama vim pano because isi tukunzi isusu tukubata musoro. Akuimba isusu pano boys. Aiwa. Ngwere zakudaro kuti pinda pesnari ngwere. Kuti pinda pesnari. Lowest adonerapo. Lowest aenda. Dion share live because I'm still uzodona pana papo. So far ndane ma celebs mangana aka requesta. Pana Lanko Mtokonyo. Pana ndaona 96 aripo. Ane zvinyowane kuti zvari kubuditsa. Saka please kana usiri kuda kudona pa panel make sure to wawana mwana nokugifta. Nemdara. Izani. 96 nambo yatinechinyowani naye. Sadaro, sure.
Alright, rega ndingo countdown kubva ku10 kusvika ku0. Anenge ari lowest ipapo ndianobva adona. We are the home of entertainment, the home of celebs, ladies and gentlemen. Maiziya. So right about now, takuda kuita countdown. Tobva tarequesta kuti 96 auye panapa. Maibada katimu rangu. Handiti tiri kuwirirana here. Saka make sure my gift, make sure you know the lowest. Ndinonga usiri kufanira kuenda unoziya. But anoza zvinoita Mwari, zvinhu zvacho. Varume vari panapa mese mandadza kuti muri magay. How could you let Dion go? 1 2 1 2 1 2. Uchimu ignore. Saka so mati ikubuda rini mimba, ti usonye buda mswe mandati. Iyi ndiye mandi yateredze iya mandi. Maweksi ngabuda kwa mandi. Maweksi ngabuda. Ndakana performance empana yachinja we. Ari kuchinja each and every show anenge ane zvinyowani ndati. Aiwa ndokugona ikoko muri kupolisha guys. Big shout out to my guru. Yes aiwa. Tendi. Saka maweksi ngaramba achirowa komana. Uchiitika. Waitanga urwa mpana mbama sha. Mapoza tavara. Ino zapakirira mama ndati aizi. Komana kuroero yapo. So pamatracks aripo so fast rabuda pane mangani nai chama. Asabuda sofa mamwe achari ku studio ndo 1 iyo papa ne mamwe acho. Ndodo zvakatongotora 1 kuti tadabosa yakati and then tobva tashita video tobva tatongo ibudisa iwe. Saka ikutorika ne video futi. Ikutora ne video futi. Kuti video yacho rakatopera zvese. Muri kushanda ko muri kushanda. But zviri kunakidzire ngwere. Awa. Zviri kuita. Kokuchikoro kumpano wangu kanjani sando kuchikoro. Kanjani sando kuchikoro. Kuchikoro dzakatowanda. Dzakatowanda. Ausati watu prefect. Dzakawanda. Ausati wapo chigaro here kuchikoro. Ari? Ausati wapo chigaro. Hanzari manje. Manje bo. Apa uri grade apa? Hayi manje tikuchipi. Apa. Ta grade 4. Grade 4. Pana kuzikana nenyika yesu uri grade 4 mpano wangu. Ini pana grade 4 mpano wangu ndaitamba ma records kuma road show mpano wangu ndichitsika macheso boro de oraf. Ngwera hanzi pane mabebe ari kuchema nemi kam comment section hanzi muri kuglow mdara. Hanzi zviri kuita. Hanzi muri kuonekera. Ngwere kuonekera ndati. Iri kupenyerera. Ari kupenya mngoma. Ngwere izvezvi nomomba kubvunza ngwere. Saka iwe ngwere pari zvaizvezvi mumwe mako une mari iwo. Mari yako yauri kuziva iwo nemari yako. Yandiri kuziva. Yandiri kuziva ini iri mumwe mangu ini. 50. Utori ne 50 pauri izvezvi. Saka nauri kuchikoro unotenga chii? Chicha unofara kugara. Kana uri kuchikoro. Anotenga na mabiscuit ne drink. Mabiscuit ne drink. Saka unotengerwa une shamwari here? Dzakawanda. Saka uchirombowana here mukana wekuti umbonotambawo kana kurodhi nevamwe. Zvichiri kuitika here mazvano? Mazvano zvinondinetsa. Vakutondinetsa wini. Ukangobuda kunze kwegedwa kuunganiro. Ndoungana. But my first days zvaimbokunakidza kwezvino manje aufa. Anotongoramba tongokunakidza bozi mafanzi ako. Hawadadiri. Hautombowadadiri. Aiwa, nice. But mdarana momuza ruspark here nemadhiri kana vakuti hanzi chimboita zvechikoro. Haundospark obvious. Obvious. Wakachinja zvinhu mfano wangu. Wakachinja game mfano wangu. You know, ndiwe the youngest artist. Kana tiri kuchikoro. Pane kamwe tiri kuchikoro. Kana muri kugwaji, memuchita zvekugwaji. Kana tiri kumangoma. Zvitori nemusiyano hazvifanani zvinhu izvozvo.
atumbove zvakafanana. Aiwa, wakangwara mpano wangu, urambe wakadaro, ndo zvatinokurudzira izvozvo. Kana uchigona kutoseparera the two. Inini pachangu panapa ndiri munhu mukuru bandu kutadza kutoseparera social media yangu nelife yekudeni. Waiziya, but wewe kuzvigona. Waiziya, maybe kotije shepherd akwanise kuto manager wangu here. Umbondiitiso zvaunenge uchidzidzisomei. Hai, zvekundinetsa. Manager wada kuenda. Manager wada kuenda. Aiwa, pakanaka but still maita basa mambo prene pana mswe manje tentakamirira tune ako man. Awa haringa todwa na mswe manje. Wozondipawo tune iroro kuningirikini ku inbox kwangu ndozobopora chiri tode. Waiziya. Yes, awa bongo awa masimbisa ngoma. Aiwa masimbisa guys, makaipa. Alright guys, now we are going back pa countdown yedu and the lowest over Adzika.